Tawana. Takawana zvakakwana vange vachitiona vari ikoko live. Tawana zvakakwana. Tawana zvakakwana vatengi vachitiona vari ikokoko live. Hazvinakidze here mwana wako achiponeswa neshoko riri pano? Munhu achibuda dhimoni neshoko raanzwa. Munhu achibuda dhimoni neshoko raanzwa. Taurwa panapa. Panapa. Munhu achipona achirurama neshoko raanzwa papi? Panapa. Taurai henyu. Ndauya pano madzimai nemadzibaba ari pano kuona ngirozi yamadzibaba Agnes inoshamisa kwazvo. Ndine mwanakomana wangu wanga akavata kubva muna November. Ndine mwanakomana wangu akakavata kubva muna November kusvika zvino kusvika zvino asingadyi asinganwi asingadyi asinganwi asi pandakatora munamato pano asi pandakatora munamato pano ndakatuma vana vangu kuenda kuhospitari uko ndakatuma vana vangu kuenda kuhospitari vakasira kuona TV nezuro akasira kuona TV rebhora asati amboita pamwedzi mitatu ndinotenda ngirozi yepano huru inotyisa ndakatizvo makarenda mangani makarenda mangani matatu monyora kuti chii kuseri monyora kuti chii kuseri kwacho Misheki, misheki, misheki. Misheki, misheki, misheki. Kangani? Kangani? Katatu. Panapa ndobva ndati kudii? Panapa. Misheki dzoka. Misheki dzoka. Eh? Ndo zvakaiterwa namambo pano. Ndo zvakarehwa namambo pano. Kuti chii? Kuti chii? Misheki ngaadzoke. Ngaadzoke. Misheki ngaadzoke. Misheki dzoka. Ari mupenyu. Ari mupenyu. Eh? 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 Sure here? Sure here? Eh? Muchi? Takafamba kwakawanda. Takafamba kwakawanda. Hatina kutangira pano. Hatina kutangira pano. Taka vaprofita ane n'anga. Vaprofita ane n'anga. Madhokota kukaranda uko. Nemadhokota kukaranda uko. Vakati atione chirwere chake. Vakati atione chirwere chake. Asi pano chaonekwa. Asi pano chaonekwa. Chadzingwa. Chadzingwa. Vakomana. Vakomana. Shuwa here baba? Ndinotenda zvisingaiti. Ndimwari akadii? Ndimwari akadii? Yeah. Yeah. Iwe wotamba zvako. Iwe wotamba zvako. Wotamba kutamba zvako. Wotamba kutamba zvako. Yeah. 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 Waigoro watitarire zvoite nyika. Ndinotendawo Ishe. Ndinotendawo Ishe. Ndandine mwana anga achirwara. Ndanga ndine mwana anga achirwara. Anga asinganzwisi kuti akurwara nei. Anga asinganzwisi kuti arwara nei. Asi ndakava ndane svondo rino rechitatu ndichiuya pano. Svondo rino rechitatu ndichiuya pano. Ima ichari kurwara nei. Ima ichari kurwara nei. Ndaingoti kungorwarawo. Ndaingoti kungorwarawo. Asi takanamatirwa naIshe. Asi takanamatirwa naIshe. Mwana aita zviri nani akugona zvese kudya. Mwana aita zviri nani akugona zvese kudya nokufamba. Saka ndinotenda Ishe. Anga asingadyi. Asingafambe. Asingafambe. Maziso ake achena. Maziso ake achena. Maziso ake achena. Anga aita wai. Ndeupi? Ndeupi? Auya. Wakararwa na baba baba Nyazema. Wakararwa na baba Nyazema. Hongu. Saka ungatadza kuti munhu akandiradzawo kuna kuna Jesu ano. Saka ungatadzawo here kuti munhu akandiradzawo kuna Jesu anorapa? Eh? Kana here? Kana wauzukufara here? Eh? Eh? Kune munhu achiri kutya kurayira munhu kwandiri. Munhu achiri kutya kurayira mumwe munhu. Pandiri panapa. Pandiri panapa. Ah. Ah. Vakomana. Vakomana. Ndatenda ndiMwari akanaka. Ndatenda ndiMwari akanaka. Uyatione mwanangu. Uyatione mwanangu. Eh? Uri kufara here? Titaura wega. Titaura wega. Akauya ruri rufu. Akauya ruri rufu. Asi tinotenda ndiMwari akanaka. Asi tinotenda ndiMwari akanaka. Ndatenda. Vamwe. Vamwe. Ndinoda kutendawo zvandakaitirwa naIshe. Ndinoda kutendawo zvandakaitirwa naIshe. Taurai mai. Taurai mai. Ini ndinoda kutendawo Ishe. Ndinoda kutendawo Ishe. Ndakauya nemwanakomana wangu uya. Ndakauya nemwanakomana wangu uyu. Simuka. Simuka. Nemusi weFriday. Nemusi weFriday. Anga ari kumba kwehanzvadzi yake. Anga ari kumba kwehanzvadzi yake. Hanzi akangoskirima makuseni. Hanzi akangoskirima makuseni. Saka paakapinda mama anga akarara akaona achigwina. Saka paakapinda mama anga akarara akaona achigwina. Achipindura maziso. Achipindura maziso. Achidonha pfari. Achidonha pfari. Ndatokuudzai. Ndatokuudzai. Ndokubva vandishedza vana ndobva ndaenda. Ndobva vandishedza vana ndobva ndaenda. Changoti tandare tandare ndobva. Changoti tandare tandare ndobva adonha futi. Ndopandakazofonera ambuya ambuya vamadzibaba Ndopandakazofonera ambuya vamadzibaba Vale. Ndobva vandidirecta pano. Ndobva vandidirecta pano. Saka kubva pandakauya naye kubva musi weFriday. Kubva musi weFriday kusvika nhasi. Asandaona futi achidaro. Asandaona achidaro. Ani maiti makati adaenda kuBeitbridge. Ani makati aida kuenda kuBeitbridge. Hongu anga anzi akudiwa kuBeitbridge. Ndikati ko inda tadza kumurapa here? Ndikati ko inda tadza kumurapa here? Ishe vakati haende dzokai naye pano. Ishe vakati haende dzokai naye pano. Sunday. Sunday. Hauna kudonha futi. Hauna kudonha futi. Waugera izvo woita musondo. Waugera izvo woita musondo. Handiti. Ndatenda. Ndatenda. Nhasika kwete mangwana. Nhasika kwete mangwana. Manya. Manya. Manya kubaba. Manya kubaba. Aiwa. Yaitona mai. Yaitona mai. Kana uchagara netestimony yangu ameno zvako. Kana uchakagara netestimony yangu ameno zvako. Ndoda kutenda Ishe. Ndoda kutendawo Ishe. Ndakasenderwa meseji china manheru kuma Ndakasenderwa meseji china manheru. Zvikanzi munodiwa nemweya. Zvikanzi munodiwa nemweya. Mangwana chaiwo. Mangwana chaiwo. Na 9. Na 9. Ndakabva ndarovha kubasa mangwana. Ndakabva ndarovha kubasa mangwana. Ndauya. Ndobva ndauya. Ndasvika takabatsirwa bva tasvika pekunzi. Tasvika takabatsirwa ndobva tasvika pekunzi. Eh vari kuda makalenda. Vari kuda makalenda. Ndakanyoresawo. Wakanyore ndakanyoresawo. Eh ndazoenda naro pana Ishe zvikanzi. Ndazoenda naro pana Ishe zvikanzi nyora zvese zvauri kuda. Saka pakunyora kwangu. Saka pakunyora kwangu. Panhamba 5 papakanzi. Panhamba 5 panga pakanzi. Ndoda kuti varoyi vangu vese vaexposwe. Ndoda kuti varoyi vangu vose vaexposwe. Vafumurwe. Vafumurwe. Kana paine vanga vachindishandisa usiku. Kana paine vanga vachindishandisa usiku. Vese ngavafumurwe. Vese ngavafumurwe. Saka ndichibva pano ndichisvika kumba. Saka ndichibva pano ndichisvika kumba. Kuma kuma 9. Kuma 9. Ndopandakavhura foni. Ndopandakavhura foni. Ndibva ndaona ndasenderwa message. Ndobva ndaona ndasenderwa message. Nevamwe ereda. Nevamwe ereda. Vekuchechi. Vekuchechi. Kwana mama. Kwana mama. Kunova kwandinoberekwa. Kunova kwandinoberekwa. Munhu uyu anotonditi mwana. Munhu uyu anotonditi mwana. Asi ndaisaziva kuti kundifarira kwavo kwakune zvimwe mukati. Asi asingaziva kuti kundifarira kwavo kune zvimwe mukati. Vaindishandisa. Vaindishandisa. Semashandisiro avanoita vana vavo. Semashandisiro avanoita vana vavo. Ereda kuita mukadzi vana vechechi. Ereda kuita mukadzi vana vechechi. Handei mberi. Handei mberi. Ndakaverenga message. Ndakaverenga message. Zvikanzi uri sei hazvi mukadzi wangu. Zvikanzi uri sei hazvi mukadzi wangu. Handina kuipindura. Handina kuipindura. Ndandatora screenshot. Ndandatora screenshot. Ndandatumira Ishe. Ndandatumira Ishe. Ndoda zvekutenda Mwari. Ndoda kutenda zvemwari. Ndakunorara. Ndakunorara. Ndichifugura masheets. Ndichifugura masheets. Ndakaona mine ndichibva ndachiuraya. Chibva ndachiuraya. Saka ndoda kutenda Ishe naizvozvo. Saka ndoda kutenda Ishe naizvozvo. Varoyi vangu vese vari kuexposwa. Kuti varoyi vangu vose vari kuexposwa. Apa ndachi. Saka. Taura hako. Chechitatu. Chechitatu. Panhamba 1 ndandakanyora. Panhamba 1 ndandakanyora. Kuti ndiri kudawo masponsorship. Kuti ndiri kudawo masponsorship. Ekuti ndiwane basa kunze. Ekuti ndiwane basa kunze. Iye ndo kuri kuenda vamwe ku UK. Iye ndo kuri kuenda vamwe ku UK. Uchere baba mwana. Uchere baba mwana. Chokwadi. Chokwadi. Ndati kwakuma 11 ndikaona kwapinda Kwakuma 11 ndobva ndaona kwapinda imwe message. Ku email kwangu. Ku email kwangu. Kwaenda message yakanzi go and apply sponsorship. Message yakanzi go and apply sponsorship. Yes. Chifunga kuti haa kuda new year ndozotamba ndasvika kuno. Chifunga pamwe new year ndazotamba ndasvika kuno. Makaita sei dzokorodza iyi? Ndakasimuka ku Johannesburg, South Africa. Ndakasimuka ku South Africa. Musi wa 25. Musi wa 25. Ndakaloda zvinhu zvevanhu. Ndakaloda zvinhu zvevanhu. Ndikati haa ndonotambira new year ndako. Ndikati haa ndonotambira new year ndako. Haa ndakasvika ndokubva ndabhazha paBeitbridge musi wa 26. Ndakasvika ndobva nda ndajemera paBeitbridge. Ndajemera paBeitbridge. Ndabatwa zvikanzi Ndabatwa zvikanzi overload. Ndakagara pa 2 weeks ipo paye. Ndakagara po 2 weeks ipo paye. Foni dzaisvika. Foni dzaisvika. Kubva kuJoburg. Kubva kuJoburg. Imbofonera nhamba idzi. Zvichinzi chimbofonera nhamba idzi. Dzawa magirazi. Saka ini ndaingozviona nongoti ah. Saka ini ndaingozviona nongoti ah. Ndotarisa mari yanda yaidiwa paidiwa. Ndotarisa mari yaidiwa paidiwa 2000. 2050 US dollars. 2050 US dollars. Tichitodzokera paofisi kuti pamwe vakanganisa. Tichitodzokera paofisi ndofunga pamwe vakanganisa kunyora. Zvikanzi ndo yatoda not maranzi. Zvikanzi ndo yatinoda kwete maranzi. Apo mazuva ari kufamba. Apa mazuva ari kufamba. Kuti mota iyoyo payakapakwa yanga yakatokiwa mavhiri. Kuti mota iyoyo payakapakwa yanga yakatokiwa mavhiri. Ndairara chitotenga chingwa. Ndo pandaitorara itotenga chingwa tichidya tirimomo. Masoja security yese muZimbabwe. Security yose muZimbabwe. Ndo panga paine maziso ayo. Ah, nhamba dziya dzombotumirwazve. Nhamba dziya nombotumirazve. Ndinongoti ah, zvemadzimai zvinonetsa izvi. Ndongoti ah, izvi zvemadzimai zvinonetsa izvi. Kusvika zvakazongoitikawo. Kusvika zvakazongoitikawo. Mumwe anga aine mbatya dzake dzava dzirimo. Ndicontractor kunoko akuda. Ndicontractor kunoko akuda zvinhu zvake. Achibva ati volunteer. Ndobva avolunteer. Saka takabuda ne last minute. Saka takabuda ne last minute. Ndobva abhadhara. Ndobva abhadhara. Ndobva abhadhara. Ndobva tabuda ne last minute. Ndobva tabuda ne last minute. Tafara tasvika kuno. Tafara tasvika kuno. Taifunga kuti hatasunungurwa. Pataifunga kuti tasunungurwa. Uya nyakubhadhara paakangobudisa zvinhu zvake izvo. Uya panyakubhadhara paakangobudisa zvinhu zvake. Angatoronga namapurisa maCID. Angatoronga namapurisa maCID. Tasunga tende, tasunga zvese. Tasunga tende, tasunga zvese. Takuda kuti ndocha Tikati ah tichinostarta. Ona ah mota yatopinda Benz. Ah kuona mota yatopinda. Vatobudisa maID tatosungwa. Vatobudisa maID tatosungwa. Ah, taita sei? Hapana. Ah, taita sei? Ah, hapana hapana. Mwedzi wakutopera muchona nhasi tiri panapa. Mwedzi wakutopera muchona nhasi tiri panapa. Taendeswa paSouth Southerton. Taendeswa paSoutherton police. Tatova vasungwa chaivo manje. Tatova vasungwa chaivo manje. Ah, ndobva ndazoi mai ndobva vabvunza futi. Amai ndobva vabvunza futi. Tikati makazofonera nemunhu uya. Ndikati all right. Ndikati all right. Ndobva ndatora foni. Ndobva ndatora foni. Pandakafona. Saka pandakafona. Baba vakangodavira vakati phone me in 5 minutes. Baba vakangodavira vakati phone me in 5 minutes. Ndakuzowana 5 minutes. Handinakuzowana 5 minutes ziya. Ndakatova mucharge office. Ndanga ndatova mucharge office ndakusundidzirwa manje. Ndaraenda iko. Ndaraenda iko. Yo yapano. Yo yapano. Inini ha. Ini ha. Patoshata apa munhu ada kufonerwa. Patoshata munhu ada kufonerwa. Zvisinei. Ndobva vafonera. Kutaurawo kwandakaita ndofunga kwakabatsira. Kutaurawo kwandakaita ndofunga kwakabatsira. Because paripo pakaitika kuti mapurisa nevanhu. Nokuti paripo pakaita kuti mapurisa vakatanga kurwa pachavo. Vakatanga kurwa pachavo. Ndikati ah, nyaya inenge yaDavid ka. Ndikati ah, nyaya inenge yaDavid ka iyi. Ah, zvikanzi all right. Zvikanzi all right. Eh, truck rofanira kurara muno. Truck rofanira kurara muno. Asi hauchariwana, asi uri kuona matruck ese aya. Ari nani pane Ari nani pane izvi? Asi mapepa tatora ese. Asi mapepa tatora ese. Imondogara mota umu. Imondogara mota umu. Ende mota iyoyi pane munhu akakubhadharira ende pane mota pane munhu akakubhadharirai mari munhu akakubhadharirai ndopamunopaka mota. Ah. Tichibva tagara paya ndopatatichirara ndopandaka ndopandaka ndopamakazondifonera ndazopatsvaka panapa ndikati no kuno hanzi magirazi because ndikuverenga kapanenge pachati tsvaka bvunza kusvika tadirectwa tikasvika panapa imi makafona vakuda tagara takuda kusvika ndikati a ah, Takutosvika tikati no takutosvika. Nezuro hatina kuzowana mukana Chai wekuona. mutitaurisei. Ah, zvikanzi hai gara ipapo. Kusvika kwavakaita vaibva vangoti vakabva vatiudza nyaya yedu. Zvikanzi "Ah, nyaya yenyu ndaiza ichecheendai. Ini ah manje vachazotibatsira nguva iyi. Ndikati "Ah, apa kwatosviba. Saka takangoendawo tangori kuti ndokudzokera muchizarira medu muya. Tanga tiri inoziya inonzi house arrest yekuti unoenda hako kumashopu but hatikwanisi kudrive. Saka takadzokera ndokundorara. Patakazoti takuuya kuseni takabva tafonerwa isisu Takabva tafonerwa isusu. nemunhu wemapepa uya zvikanzi Nemunhu wemapepa uya. "Eh, tichatumira munhu akuunzire mapepa Zvikanzi enyu aya." tichatumira munhu akuunzire mapepa enyu aya. Tikati, "Pamwe ijoko." Zvikanzi ah pamwe ijoku. Ah, akati tikati tabvunza pamba pamba papo zvikanzi "Eh, Ah ndobva tabvunza pamba ipapo. vatiwo hazviri nani tivape mapepa avo." Vatiwo hazviri nani kuti tivape Kana mapepa vabhadhara, avo. vabhadhara Kana vasina vabhadhara vabhadhara kana ndezvekwavo. vasina ndezvekwavo. Tichitouya munzira Tichitouya munzira tichitouya kuno kuti tizovatenda kuti mapepa mapepa yange chiri promise tapromisa. Akabva atifonera tapa Lusaka. Vakabva vatifonera tapa Lusaka. Tikanzi muri kupi? Tikati, Zvikanzi muri kupi? Tiri kuenda tikatorera kwaMachipisa. Tikati tikuenda kwaMachipisa. Zvikanzi ngatisangane paLusaka. Nemapepa enyu. Nemapepa enyu. Takasara tozoona baba Takazosara tozoona baba tava nemapepa. Saka nezuro takazorara hedu tiri mumota. Saka nezuro takazorara hedu tiri mumota. House arrest. Iyo mota yacho. Iyo mota yacho iyo. Ayo inofanira kumbopinda muno. Inofanira kumbopinda muno. Tiione. Tiione. Iwe imbotaurawo. Iwe imbotaurawo. Rambai muripo baba. Rambai muripo baba. Ndinongoda kutenda nebasa guru riri kuitwa nemweya uri kutitungamirira pano. Indongoda kutenda basa nebasa guru riri kuitwa nemweya mutsvene pano. Nekuti haisi nyore kuti chinhu chawakashandira Nokuti haisi makore, nyore kuti chinhu chawakashandira makore wochitorerwa ne2 minutes. Wochitorerwa ne2 minutes. Chinhu chinorwadza asi Chinhu chinorwadza asi nokuda nekuda kwengirozi yatinofamba nokuda nayo. kwengirozi yatinofamba nayo. Ah, zvakaramba. Ah, zvakaramba. Zvakazonakira kusaidhi kwedu. Zvakazonakira kusaidhi kwedu. Ah, tinotenda. Ah, ndinotenda. Varume ava. Varume ava. Ndakavapa makarenda. Ndakavapa makalenda. Ndikati kwete kungovapa. Kwete kungovapa ka. Manzwisisa. Manzwisisa. Ndikati iyo ine fesi yakashoreka. Ndikati iyo ine fesi yakashoreka. Iyo ipi? Iyo ipi? Chiendai. Chiendai. Ndikati saka ndikati ndati chiendai. Zvikanzi saka ndikati ndati chiendai. Ndikati saka ndati ah muchiri kudai Ndikati pano. saka ndikati muchiri kudai pano. Karenda yenyu baba musasiye. Karenda yenyu baba musasiye. Dai mamurumwe. Dai mamurumwe ka. Maita mbiri mbiri. Maita mbiri mbiri. Guta pakukambura. Guta pakukambura. Haina baba ndiri kuda nhatu. Haina baba ndiri kuda nhatu. Ndatenda. Ndatenda. Ndizvo chaizvo chaizvo. Ndizvo chaizvo chaizvo. Imwe wesa mubedroom maunorara. Imwe wesa mubedroom maunorara. Imwe kubedroom kwevana. Imwe kubedroom kwevana. Imwe kwaunodyira. Imwe kwaunodyira. Imwe mota. Imwe mota. Imwe kuofisi. Imwe ku Ichi chii? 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 Eh, chii? Chii? Saka tinotenda Mwari. Ndimwari akadii? Ndimwari akadii? Ndimwari akanaka. Ndimwari akanaka. Handiti? Mukahwa anondituka. Mukahwa anondituka. Moti chii? Moti chii? Ah, ndoti benzi. Ndoti benzi. Saka ndine mota yakasungwa kumba uko. Saka ndine mota yakasungwa kumba uko. Iri kuramba kubva pamukowa. Iri kuramba sei? Iri kuramba sei? Ndakaitenga. Ndakaitenga. Pandangokurosa bhodha yadzima. Pandakangokurosa bhodha ndobva yadzima. Tokupa rimwe kalenda ka. Tokupa rimwe kalenda ka. Unoisa imomo. Wonoisa imomo. Zvatopera. Zvatopera. Sandizvo here baba? Baba Mulambo ndizvo? Baba Mulambo ndizvo? Ini ishandisi ndotangira papi? Akatowandisa. Nekuti matestimony acho akawandisa. Ndo andiri kuda yese. Ndo andiri kuda yese. Eh, ndakauya panapa ndichitanga kuuya ndichida kuti business rangu kutakura vana vechikoro rikure. Ndakatanga ndichiuya panapa dati bhizinesi rangu rokutakura vana vechikoro rikure. Eh, takati ndikasvika one day, day iroro randakasvika kuri Sunday. Ndakasvika day rekutanga iri Sunday. Mukandinamatira mukati hazaita. Mukandinamatira mukati zvaita. Zvikoro zvakati zvichivhurwa. Zvikoro vana zvakati vakaita zvichivhurwa. Kunge vari kudzingwa vari kuuya kwandiri vachi. Vana vakaita kunge vari kudzingwa vari kunzi huyai kwandiri. Izvezvi bhazi rangu handikutaura kuti ratozarisa. Izvozvi ndiri kutaura kuno bhazi rangu ratozarisa, ndikushaya kuti vana vacho ndovaisa pai. Ndotenda ipapo. Ndotenda ipapo. Then ndakabva ndafona. Eh, ngatigamuchire. Ngatigamuchire ka. Ndakabva ndafona kamwana kangu apa every year. Ndakabva ndafona kamwana kangu aka every 5 December anorwara. 25. 25 December anorwara. Every December. Every December. Anongotyoka gumbo. Kana akatanga Anongotyoka kufamba, gumbo kana akangotanga kufamba. Anotyoka gumbo. Anotyoka gumbo. Ndabva ndakufonerai mukati huyai naye. Ndobva ndakufonerai mukati huyai naye. Handina kuuya. Handina kuuya. Ndatanga kuuya naye nhasi. Ndatanga kuuya naye nhasi. Takagara apo. Takagara apo. Atanga kutsika tsika ega. Atanga kutsika tsika ega asi kumba anga achiramba kutsika. Kumba anga asingafambi. Kumba anga asingafambi. Kumba anga asingafambi. Chese pese apa dada totomubata anga. Pese apa dada kangomubata. Then musi wa Then musi weThursday. Then musi weThursday. Ndati ndasimuka nhasi ndika. Ndobva ndasimuka nhasi. Pane transport andinaye. Pane transport wandinaye ndikati handei ikoko. Business rako handiri kuda rikure. Business rako asi kuda ndiri kure kana wangotsika chete zvatoita. Ari kupi wawere? Ari kupi? Transporter, sumuka. Transporter. Une chii? Une chii? Iri kupi? Iri kupi? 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 Aruwa. Aruwa. Time dzichiripo. Time dzichiripo. Ndidedze uye. Ndidedze uye. Tingoidai. Chete. Inotoraka. Wasara. Ai, ndoda kungotenda nezvandakaitirwa. Indoda kungotendawo nezvandakaitirwa. Last year kumba kwangu ndaigara kuSouth. Ndaigara kuSouth. Kumba kwangu kwakusina kumira zvakanaka. Kumba kwangu kwanga kusina kumira zvakanaka. Nemurume wangu. Nemurume wangu. Taisanzwanana. Taisanzwanana. Saka ndakazoona mavhidhiyo aishe. Saka ndakazoona mavhidhiyo aishe paYouTube. PaYouTube. Chiendai panyaya. Vandatanga kuvatevera. Saka murume wangu ndakamudza kuti ndiri kuda kuenda kupi. Saka murume wangu ndakamuudza kuti ndakuenda. Akanditi enda kumusha. Akanditi enda kumusha. Kana wasvika kuHarare. Kana wasvika kuHarare. Kuti nditumire zvinhu netruck. Ndoda kuti nditumire zvinhu netruck. Saka mangwana acho akati ari kutumira. Saka mangwana acho akati ari kutumira. Ndakazofonera munhu wetruck. Ndakazofonera munhu wetruck. Ndikati zvinhu zvamakatumirwa. Ndikati zvinhu iko zvinhu zvamukatumirwa zviya. Akati hatina munhu atakambotaura naye. Akati hatina munhu watakataura naye nenyaya yezvinhu. Saka ndakafonera murume wangu. Saka ndakafonera murume wangu. Akati handina zvandakatumira ndichazo. Akati handina zvandakatumira ndichazozviona. Saka ndakaedza kutaura naye. Saka ndakaedza kutaura naye. Anga asingachatauri neni. Anga asataura neni. Ndakaedza kutaura kunyange paWhatsApp. Ndakaedza kutaura naye kunyange paWhatsApp kana kufona. Anga asingachatauri neni. Anga asachataura neni. Ndakazotora foni yehanzvadzi yangu. Ndakazotora foni yangu yehanzvadzi yangu. Ndikatraya kutaura naye. Ndikatraya kutaura naye. Aitondipopotera kuti sei. Aitondipopotera kuti sei uchifonera vamwe vanhu. Saka ndakauya kuno kusvika chokwadi ndakatenga kalenda yangu. Kubva musi wandakaenda ndakaiblockwa nemurume kusvikira musi weFriday ndabva kunoka. Kubva musi weSaturday. Kubva musi weSaturday. Murume wangu anga asingatauri neni. Murume wangu anga asingatauri neni. Kusvikira musi weFriday ndabva. Kusvikira musi weFriday wandabva kuno. Ndopaakazotanga kuti ko wakadini. Ndopaakazotanga kuti ko wakadiko. Waka anga asingatauri neni. Anga asingatauri neni. Saka akazondibvunza kuti ko. Saka akazondibvunza kuti ko. Wakadini hauna kuzoenda ku. Wakadii hauna kuzotaura hauna kuzoenda ku. Kwekwe. Kukwekwe. Ndikati handiti hamuna nditumira mari here. Ndikati asi hamuna nditumira mari here mama makandibloka. Anga asandide. Murume anga asandide. Murume anga asandida. Bloka. Anga asataura neni. Zvino izvi. Yatova huchi. Asi kubva pandakapiwa kalenda yangu. Autondishedza nemamwe mashedzero. Ari kuti chii? Akutoti my love chai chaiye zvanga asingaite. Chokwadi. Nyaya gagaga. Vakatozviita izvozvo. Saka Saka nhasi atoda kunditumira mari. Nepamusoro penyu. Atoti chienda unobatsirwa munamato wako. Saka ndikutoda rimwe kalenda. Papa pandiri kugara havazvidi. Nokuti papa pandogara izvo havazvidi. Saka ndiri kutodzvenga asi Saka ndiri kutodzvenga asi murume ndakamuudza. Saka ndotenda. Ndongovimbawo kuti nezvandaka. Ndinongovimbawo kuti nezvandaka nenhau yekuti mwana ndo nenhau yemwana. Saka ndoda kuti dai zvagona kuzadziswa. Saka ndoti dai zvagona zvazadziswa. Wakatorambwa kai. Ndanga ndatorambwa. Watakuriswa katundu. Chienda kumusha. Kuti chienda kumusha. Wauya panapa. Wauya panapa. Wauchi futi. Wa uchi futi. Hanzi uchiri kuitei? Hanzi uchiri kuitei? Munamato usati wapera here? Munamato usati wapera here? Ndatoti ndidzoke mangwana chaiye. Ndatoti ndidzoke mangwana chaiye. Atenda chienda. Mwana wangu. Indoda kungotenda chiremba. Indoda kungotendawo chiremba. Nyaya yangu inogona kutinyadzisei Nyaya yangu inogona kutinyadzisei. Hapana dambudziko rinonyadzisa. Hapana dambudziko rinonyadzisa. Nekuti ina ndine dambudziko rekuenda kunguva yangu pandichi Ini ndanga ndine dambudziko rekuenda kunguva yangu. Ndaisatoziva mazuva angu. Ndaisatoziva mazuva angu ekuenda. Zvekutoti pandaienda ndaifanira Zvototi kumwa pandaienda ndaifanira kumwa mapiritsi. kuti ndiende kana kuti ndiregere. Kuti ndiende kana kuti ndiregere. Saka pandandapedzisira kumwa mapiritsi October. Saka pana ndakapedzisira kumwa mapiritsi October. Chibva ndauya musi weFriday. ngeri Chibva ndauya musi weFriday. Ndiro zuva rekutanga kusvika pano. Riro ndo zuva rekutanga kusvika pano. Saka chiremba vakandinamatira. Saka chiremba vakandinamatira. Ndofunga vaiva pano vakaona mudonhero Ndofunga vanga vari pano vakaona madonhero andikaita. Havana kundipa munamato kana. Havana kundipa munamato kana kuti chii. Vakangondinamatira. Vakangondinamatira chete. Ndichienda kumba ndichimuka makuseni. Ndichienda kumba ndichimuka makuseni acho. Ndakamuka ndatova kunguva yangu. Ndakamuka ndatova kunguva yangu. Saka ndoda kutenda chiremba naizvo. Saka ndoda kutenda chiremba naizvozvo. Makore mangani? Makore mangani? Dambudziko ranga rane 8 years. Dambudziko ranga rane 8 years. Ndatenda. Atenda. Hatitendei Mwari ka newe. Hatitendei Mwari ka. Aiwe. 8 years usina period. Naiwe 8 years usina period. Eh? Eh? Taurai mai gaga. Taurai mai gagaga. Indoda kutendawo Mwari. Ndakauya panapa last week. Ndakauya panapa last week. Ndichitoti ndakutofa. Ndichitoti ndakutofa. Ndainzwa tsinga dzekumazamu pakati. Ndaitonzwa tsinga dzekumazamu dzepakati apa dzichitorwadza. Asi munhu waMwari akangonditi mime mabva kupi. Asi munhu waMwari akangonditi ime mabva kupi. Ndikati ah ndabva kuGlenora. Ndikati ah ndabva kuGlenora. Zvakazoitika ipapa handizozivi. Zvakazoitika ipapa handizozivi. Ndakazongopepa vamwe madzimai akunditi. Asi ndakazopepuka mamwe madzimai akunditi. Munoshandira kupi kubasa? Munoshandira kupi kubasa kwenyu? Ndo zvanga muchitaura. Ndatopora. Ndatopora. Kana kurwadziwa ndakanga ndisatombozvinzwa. Kana kurwadziwa ndisingazvinzwa. Kana izvozvi zvandisi kutozvinzwa. Kana naizvozvo handisi kutozvinzwa. Ende ndadzokera kubasa. Ende ndadzokera kubasa. Mukatungoti akanditadza anongotanga kuseka. Anga angoti akanditadza otanga kuseka ega. Saka ndoda kungotenda Mwari nekuponeswa. Saka ndoda kungotenda Mwari nekuponeswa kwandikaitwa. Aitovhara kutoti ameni. Pane vanhu here pana? Vari kufara here vanhu? Ana baba handisi kuvanzwa, vamwe vakanditsamwira. Haleluya. Saka kana maungana kudai manje ndinobvunza kudenga ndodzvanya receiver ndoti ovha ovha machinda. Ndoti ovha ovha chii? Machinda. Kwete ovha yekuita ovha asi chiovha ovha. Ani mazvinzwa? Asi chi? Chiovha ovha. Vamwe vanoti akuita ovha akuita ovha. Aiwa. Kwete zvekupfuura hayi. Haleluya. Asi wovha yemachinda iyi. Asi kuti wovha chii? Machinda. Totobaya receiver. Saka takati chiedza kuviri Abrahama, Isaka naJakobo. Iyo mitatu makomo matatu akaremera nyika ina. Abrahama, Isaka naYakobe ndiwo mapfuwa matatu. Haleluya. Rufaro kwaMwari. Haleluya. Saka muna Abrahama ndiwo muna Isaka ndiwo muna Jakobo. Muna Jakobo ndiwo muna Abrahama naIsaka. Muna Isaka ndiwo muna Jakobo naAbrahama. Saka ndiri kutaura utepu utatu hwedenga. Ndiri kutaura masimba anoronga kudenga uku. Abrahama wakanzi ndiye mambo nababa. Haleluya. Abrahama wanzi ndiye chi mambo. Saka Abrahama ndiro dare. Rufaro kwaMwari. Rufaro kwaMwari. Saka haleluya. Haleluya. Saka zuva ramauya iri vane nguo china nevasina izuva rekuenda kuna baba. Hamuna kuuya chete, ndinoziva kuti vazhinji vashedzwa nematambudziko, vazhinji vashedzwa nenhamo, vazhinji vashedzwa nemadzudzo, asi ndiri kuti ndo zuva rekuenda kupi? Aiwa, ndati handei kuna baba. Ndiro zuva rekuenda kupi? Kuna baba. Handei kuna baba. Rufaro kwaMwari. Aleluya. Saka kuna baba tinoenda seiko? Tinoenda kana tachengetedza zuva rake Jesu, kana tataura zita rake Jesu. Zita rake ngaritaurwe, zita rake ngariparidzwe. Kana tataura Jesu Kristu, tataura iye Mwari Baba. Kana tataura Mwari Baba, tataura Jesu Kristu. Ruvaro vaMwari. Saka handei kuna Baba, handei kuna Jesu Kristu. Ruvaro vaMwari. Tinoenda neiko? Handei nemutemo, handei nemurayiro, handei nerudo, handei netsitsi, handei nemurawo. Haleluya. Tsika, magariro nemaitiro ndiko kuenda kuna baba. Saka pauri ipapo uri munzira rekuenda kuna baba. Haleluya. Ndatizvo pauri ipapo uri munzira here yekuenda kuna baba? Saka vazhinji vanorasika pasi pano, vanoti kana vakavanda baba uyo ari parutivi pangu, vakaita zvavanoita, kana vakavanda vanoti hakuna, handina kutadza. Kwete, regai ndikutaurirei varume, zvamusingazive kuti zvinotaura kuna baba zvinotaura. Ruvara vamore kana amai mwana ukanobvisira mimba muchuru, churu ichocho chichataura kuna baba kuti uyo akandisvibisa, akabvisa mimba muchuru chamakandiisa panyika. Churu chichataura kuna baba. Iwe kuti hakuna akuona. Kana churu chanyarara, uswa uchataura kuti akandisimbirira uyu achibvisa nhumbu, uyo akandisimbirira uyu achipomba. Saka kana muchivanda, vandai zvenyu, vandanai zvenyu pasi pano. Kana vanoroya vanoti tinofamba usiku, asi kunenge kune nyeredzi, nyeredzi chichataura. Ruvara kwaMwari. Iri zuva varume richataura. Kana magumbezi enyaya munofuka achataura kuti aiwa, ava vaipinza zvikomba ava. Saka inenge yawitness yababa. Mwari pachake haatauri obva anyarara. Obva ati alright hauna kutadza. Alright chimboona mashanga aya. Pawaifungaidzira paya, pawaifamba munda vanhu usina kupfeka, uchiti uri kutora zvibage zvevamwe. Uchachiona chibage chichitaura kuti waichitora munda wevamwe. Mwedzi uchatonga zvavakaona. Mwedzi uchatonga zvavakaona. Mwedzi uchatonga zvavakaona. Mwedzi uchatonga zvavakaona. Mwedzi uchatonga Mwedzi uchatonga. Saka kana uchida kutadza wakavanda, tadza pasina mhepo, pasingapinde kana saini imwe chete yechi yemhepo. Ini ndakusunungura kutadza ini. Tadza paunodira. Rufaro kwaMwari. Amen. Rufaro kwaMwari. Amen. Kana uswa miti nematombo zvanonoka mhepo ichataura kuti pawaindifema paya baba, pawaindifema paya kana hova dzamunoenda idzi muchindofarira kuti dzichataura kuti zvino makatiza adzimai venyu mukauya mukatamba neni gungwa makatiri kumafaro. Ndati kana gungwa ranonoka ndege yakaenda nayo ichataura. Haleluya. Saka vari kutadza tadzai zvenyu. Saka motokari dzenyu dzichataura kuti ko paya pamaindityaira maikanganwa here kuti maenda kwaMugovera kun'anga. Rufaro kwaMwari. Rufaro kwaMwari. Ichataura motokari yako kuti ndini ndakakuperekedza kuna Zambezi kunoromba. Rufaro kwaMwari. Saka ndati handei kuna baba. Handei kupi? Kuna baba. Kururama idunga munhu. Kururama hakushaidziranwe. Ndatizvo kururama moyo wako. Ndati kururama iropa rako. Ndatizvo kururama ipfungwa dzako. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Zvawafunga kuita mari moyo wako wasvidzora here kuti dai andiende kunoroma ndati kururama idunga munhu varume. Ruvara vaMwari. Kuna baba kune mutemo vanoti hakuna murawu vachiti hakuna gehena vachachema ririko gomba remoto. Ruvara vaMwari. Ririko gomba remoto mutongi achatonga. Ndati ruramai kumagumo kune moto. Ruramai kumagumo kune moto. Ruvara vaMwari. Ruvara vaMwari. Haleluya. Kumusha kudenga pasi chii? Panyika pano hamuna matende. Imi muri manyowa mese. Muchasara muchigutsa ivhu munhu akuenda. Saka chitsvaga kuti uchaenda kupi. Imbofunga kuti uri manyowa pauri ipapo. Udza umwe kuti uri manyowa. Kungoiswa hako mubhokisi nekuvakirwa dombo asi unonoora chete pasara. Amen. Mumwe akauya akadyarapo mbeu inokura nemanyowa ako. Amen. Saka regai regai kupedzerera nguva madzibaba nemadzimai. Regai kudanirana kuna baba. Ruvara kamore. Ungaite mari uri manyowa. Ungafambe nemota yegoridhe asi uri manyowa chete. Chaenda kunofidha pasi apa. Munoora zvakafanana. Murombo kana mupfumi. Hure kana mutsvene. Asi kunoendwa ndokwakasiyana. Tarirai baba, tarirai baba, tarirai baba, tarirai kurova, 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 tarirai baba, tarirai baba, tarirai baba, tarirai kurova. Amen. Vamwe vachamuka, vamwe vacharova pasi. Haleluya. Ngati vamwe vachadii? Vachamuka. Kana totaura kumuka, hatitaura zvikorototo. Vamwe vakanzwa ndichiti vamwe vachamuka, vanofunga masengu nezvipokwe zvavanoona. Zviya zvamunoona zvotaima usiku ndo zvinenge zvarova kuna baba, hazviende kuna baba. Wamuka haadzoke, haataime panyika pano, haakudubudze mandiro guva rake kana nevana vanotambirapo vagodya poriji varipo. Ndati handei kuna baba. Ndati handei kuna baba. Ndati handei kuna baba. Ndati panyika pana muna matende varume. Ndiani kwachararama zvajesu panyika pano? Ndiani achagara panyika pano anoti ndichagara nekusingaperi? Asi uchaenda kwauchararama nekusingaperi. Ruvara vamwe. Ndiri kutaura areka yevanhu vatema. Ndiri kutaura chii? Areka yevatema. Kuteedza zvido zvababa. Kugara patsika. Watakura ngarava ichakutakura. Hamuzofanana neva vana vakati isu tiri vairambeva tichagara muvhu. Amen. Haleluya. Amen. Vamwe vakati isu tiri makudo tichaenda pamusoro pegomo. Amen. No taura handaiti vakarega varume kune chiri kuuya ndibaba wanditaurira. Vakamuzvidza vakati ndeupi kwa Mwari akutaurira uri wega kana nenyika ino ndinokunzwai muchidaro kuti ndeupi kwa Mwari wawawana uri wega. Amen. Saka tinasangana kumagumo. Ngati kumagumo, kumagumo tichasangana. Kumagumo tichaonana. Rakaiswa pamusoro pemuviri. Kana makutaura patirona munotaura simba rinouya mukati memasimba. Izvi zvamakuimba izvi munonditekenyedza kuna baba. Rufaro kwaMwari. Rufaro kwaMwari. Munenge makushongera kuna baba makutarira mavhesuwa. Rufaro kwaMwari. Tarirai kururama. Tarirai kururama. Tarirai kururama kuri kuuya. Tarirai kururama kuri kuuya. Haleluya. Hatiranganei varume. Inguva yamasangana. Regai kuitambisa. Iyi nguva varume haidzokororwe. Iri zuva varume harichadzoka. Iyewo varume haichadzoka. Iri kuti uchaidemba. Iyo inguva uchaifunga. Iyo inguva uchaipara. Kuna baba varume hamuende nemakirogiramu hamuende nemakgs varume kuna baba. Hakuna mweya unorema kudarika uwu. Chinorema ndechawakatadza. Kana makuenda kuna baba munofanana naye nekuti akakufananidzai naye. Hakuna kubirabira kuyenda kudenga kuna baba. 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 Ngati Mwari akakufananidzai naye. Iwe wakadiwa naIshe akakufananidza naye. Haana kukufananidza nemhino yako. Haana kukufananidza nemasikirwo. Vamwe vanobva vati mukadzi here kana murume. Saka akafanana nemukadzi here kana akafanana nemurume? Kana tichiti Mwari akakufananidza naye. Mumhepo yauri kufema ndo imwe chete inoti Mwari Baba. Ndati amuende nemakeji kuna baba. Unosara nedumbu rako. Unosara negotsi rako. Unosara rufaro kamo. Rufaro kamo. Ndatizvo kuna baba tinoenda takaenzerana. Tiri kutsvaga vekuenda navo kuna baba. Ndakatumwa ndiri weruwaniko muvatema. Ndakatumwa nyika dzino nababa kuisa Jerusarema muvatema. Kuisa paradhiso muvatema. Kuisa Kenani muvatema. Hamaizofanana nevaya vakafamba vakayambuka gungwa. Hamuchafanani nevaya vakafamba vakayambuka gungwa varume. Imi muri kuyambutswa gungwa mukati menhamo dzenyu vana Faro vamuinawo zvidhoma nezvikombo zviri kukutambudzai. Faro wenyu wamuinawo. Rufaro baba. Saka handei kuna baba, buda muIjipita tiende kuna baba. Rufaro baba. Kuna baba, tauya kudenga, tauya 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 kuna baba, tauya kudenga, Rufaro kwamona. Rufaro kwamona. Ozvifana ari kurwadziwa saka ndozvatawire here pana zvandaita izvi kana wazvigamuchira watenda kuti ndakuenda kuna baba watakura mutemo watakura tsitsi watakura rudo watakura runyararo magariro asika nehono ini ndinozopesa wapona kare kana iwe watambira kururama ndinopesa iwe wapona kare kare kukuredzai varume kukuredzai kuti muye kuna baba ndakaona nyika yavatema tichitenda kuti fembero ndaitenda muhakata vanenge vafirwa vainokanda hakata zvino bangu akati kwete ndakupa hakata mbiri erija ramozisi tenda uneprofita nyika yavati ruvara vamo kuti musazotiza ka moda kufemberwa ruvara vamo ruvara vamore ndakaona vanhu vatema muchirapiwa nemiti vamwe vachipona vafinyama kupona vanoponererwa muti ndivava vakati chienda nesimba ndakupa simba rinonzi gabriel namichael chienda unoporesa nyika ruvara vamwari kana iwe ndakuporesa ndoti handei kuna baba kana iwe ndakununura ndoti handei kupi kuna zita rinonzi jesu ndiro rega rakafanira kuna zita rinonzi jesu ndiro rega rakafanira ruvara vamo mungava neumambo ingava mbiri pasi pezuva kune zita rimwe chete kune zita rinoremera mazita ose kune zita riri pamusoro pemazita ose ruvara vamo ruvara vamo haleluya ndakutendai mchinji kwamutatu asi nditenzi maikoro ndimama